Nzvimbo yeNorton yatenderera mweya wakashata. Murume wekuNorton ouraya girlfriend yake mushure mekunge adhumaniswa. Kusangana kwatiri kuita zvakare pano pachannel ino yeZimutinesi TV apo tinenge tichikupai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Uye kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nenyaya dzatenge tichiposta pano uye usakanganwe kulike nekushare, izvo zvinotibatsira kuti vhidhiyo redu ringe rinosvika kure. Nezuro nezuva ra25 March munzvimbo yeKaufa muNorton vanhu vakamuka vachinzwa mushure mekunge mumwe murume anozikanwa nembiri yekubhridha imbwa anonzi iye Victor Seremwe achisungwa nemapurisa nemhosva yekuponda girlfriend yake. Our source confirmed kuti Victor Seremwe akaenda kumba kwegirlfriend yake usiku hweSaturday achida kunoona girlfriend yake. Zviri kunzi izvo Victor akadhumaniswa ndokutanga kurova girlfriend. Zvinonzi paairova girlfriend akaisimudza ndokuirovera kumadziro. Pakarepo girlfriend payakadonha pasi yakatanga kubuda ropa munzeve nemukanwa, zvichireva izvo kuti anga aputika mumusoro. Victor aona kuti akuvadza girlfriend yake akaitora ndokuisa musaga kwakuizvuzvurudza achida kunoikanda kunjanji, ndipo paakaita mahwekwe nemapurisa anopatrola usiku sezvo munzvimbo yeNorton makaiswa mapurisa eusiku kubva pakatanga kupondwa vanhu munzvimbo iyi. So ndiko kubatwa kwakaitwa Victor. Asi paakaisa girlfriend yake musaga yaiva isati yafa, yaive ichiri kufema, so aida kunorasa munhu mupenyu. Zvisinei, girlfriend yaVictor yakatorwa ikanoiswa kuNorton Hospital, asi zvakashaya basa, munhu panga pasisina chimuko, munhu ndokufa. Victor paakaenda kumba kwegirlfriend yake aiva asiya mukadzi wake nevana kumba. Vanhu vanogara pedyo nepaigara girlfriend yaVictor vanoti Victor ndiye aibhadhara rent yegirlfriend yake, saka ndizvo zvakamupa hasha dzekurova. Pari zvino Victor ari mumaoko emapurisa uye girlfriend yake yakatorwa ikaiswa kumochari. Nyaya iyi ichiferefetwa nemapurisa. Ndinokutendai nekuva nesu pachannel ino. Musakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei panyaya inotevera.